zvakare kudombo shava for the people ndikuwa kufara kuti timu rangu ndakamborisiya ndichienda kunyamapanda handiti kunyeberai timu gokwe rangu iri handizi kuti ndovaisa mubheke kandovabereka vandoita sei saka nhasi ndopo vari kumbobreka vomboenda kukisimusi kwaichemera vanhu vazhinji kuti vanhu vanoenda rini kuholiday vanhu vanoita break rini saka ndati no chindimirirai ikoko ndakavata ndichifamba usiku kuti tizonge tichionana muzuva ranhasi tichione kanawo mune zvakanaka tichifara vanhu vekuti ndinoshanda navo mune zvakanaka saka handingazofari mwoyo wangu kuti ini tiri kunyamapanda ndoita zvokutaura vanhu kuti rovai pasi muite risava kuonana navo tichimbotaura nyaya zvakare tichiona kuti basa remurungu ranga richifamba sei saka ndo zvamuri kuona timu gokwe riri kufarira kuenda nemukomana pachi wepadhuze pasouth lab saka apa muri kuzviona murungu wake indokamisa ikopitezichiuya maparistones ataimukesa muri kuzviona zvakare ndo aya akaireva kuti ndo matombo atinoda aya akazouya ndo akazenge achibatsira zvakare kuti slabhing yedu inge ichifamba zvakanaka handienda pa saka pado pakatikanyira wozviona achiripo madhaka handienda kuona manje saozvona uyaona yakuoma uzvona yakazorowa slabo for the people unozodai wozviona saka apa pachaiswa masteps tichatangira panapa zvandaira zvezviya kuti ana achibva apa achida achiprestewo korohwa masteps panapa ndezvandaiti hakuna munhu ungasimuka kuya panapa osimudza gumbo endapa panoiswa masteps ande apo ndo pakaswa temporary toilet yedu apo toyambuka Jorodani tiko famba mumweya kana toyambuka Jorodani tiko famba mumweya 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 tiko famba mumweya kana toyambuka Jorodani tiko famba mumweya kana toyambuka Jorodani tiko famba mumweya kana toyambuka Jorodani tiko famba mumweya mumweya Jorodani mumweya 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 tiko famba mumweya
famba mumweya mumweya yambuka Jorodani tikofamba mumweya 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 Another day, guys, for the people. Baba Tanya, tawletis. Janga shilise. Pakanaka pakarongeka sisi chero. Tiri babasa. Amen. Nemufaro. Amen. Ndichiti kwazuva mashamari enu. Amen. Tiri kufara zvisingaiti. Nemiwo muri kuramba muchingotsinidzira. Kuti basa redu riindike mberi tungoti haiwa rambai makadaro rambai muchingolaika ipapo pana sister Shero panoita ipapo. Hallelujah. Ando takabata pachimuti ipapo pana sister Shero kuti toba. Step out. Die.
for the next 3 to 4 days kana vanhu vasipa hauzozvi zvinoitika saka tiri kunozvisiya kwazviri safe ndosaka mukona tese tiri pano hakuna munhu wamambonzwa kuti bhirida wati ndatononokerwa nokuba kwangu saka ndapasi mozora mozha Don't like
Saka guys, ndambovhunza baba vana vanga vachimbojaiva makaiona sei dombo shava madzidzei so far so good. Baba vamofanira kutiudza kuti mugore rino ra2023 chii chamadzidza pamusoro alo mashamari enyu kwamakadini haasi kunotiripo hai tikutenda nerubatsiro pamakatitira hai basa redu iri rebreeding riri kufamba ende tikutenda chavi chavi zvokuroti hai isi tiri kufara chavi chaizvo. Tina sister Shero vakatidzigira ende vanotibatsira nekufamba kwataichiita nani nasister Shero hatiri kufara endi pane pachitonakidza yange pabasa pacho panondofadza panondofaya hamudi kutiza here pamunoenda krismasi muchada kudzoke todzoka kubasa ndokwagwadzazve babasekuru baruwa ini ndonzi sekuru beni ndo zita rekukambani kwangu anondiziva ndinofarira baruwa ndo friend yangu yandotandara nayo kubasa hatidzore tsvimbo zvinhu zvakaoma tiriko kubasa chatinoda masamareni nehama neshamari tipei mabasa motikurudzira kuti tishande nemi isu tiripo isu nemi motokubhigai ndotenda masamareni pamberi ndakachena zishero right zvasiyana nekwarakambve tiri kumasuro kwoutarai maitsamwa kanchi kuti sekuru beni siyana nepalaso ndaitsamwa zisiyano sikazoti unotsamwa nokusikaziva but big up zishero ini big up ndokutendai nekuti pindai mufomu yakadai ndo zvakanaka makachena from the shoe andirika from the shoe to the trousers to the top to the glasses saka mune murimo mamachengeri ndimo machengeri makavabokola vamboresei mafanzi enyu machengeri mafanzi angu veko machengeri ndoku ese vemhuri yezimbabwe ini ndonzi sekuru beni ngauti benati ndokufarirai vaionere kati tasai kati yasekuru beni muri kunyatsa kuiona kusai nekusera ndika ndo vanonzi sekuru beni vanofara nemi andirika 6 peni yakadira yakada musavhunduke yakadira yakada inyama musavhunduke saka muchandoigone restep iyi mamachengere inopera kainoexpire aiwa ipere po zviri muropa chide mubatsira vamwe kusazvimurori baba vachidaiona ndikatinobaba zviri muropa izvi hazviperi kepesi hazviperi sishero nokuti zviri muropa